Bore water is no longer safe. Oh. Water table iri pasi handitika. So wewe ufamba nepasi. Zviri kusangana. Saka muri kukurudzirwa kuti kana muchinge mauya nemvura imuifashaidze musati maimo. Kana musingazvigone zvekufashaidza mvura hazvinetse. Munongoshandisa kama akwa tips. Ndoona mari yekutenga pirisi kusa mvura. Handiti. Ah, kusaziya kufa. I'm going to go to the house.